right tongoti pachipamwe handiti ndakukombanzeta. I'm now compensating you. Vikiroseka paranisi papa apa demuchigozobhadhara bheta demuchigozobhadhara sisimeli vanotendedza tichivada pamalaivu yepamalive muchibhadharawo zvenyu kungotengawo amarula so kuti tinge tichingomwa tiri pano. Hanimona zvino hamutengi kana marula yacho futi hamuiti izvozvo hamuiti memunotoredziwa chete asi marula hamudi kutenga makamboita sei kwenu. Right, tadzoka guys. Tega mumwe waona asipo guys. Pane mumwe asipo angari panapa before mutege yadzoke. Pane mumwe wamaona angaripo iko zvine zvapo asati adzoka. Please mutegei avepo mutegei. Tauya guys panapa. Iyi live achauya muridzi anditrigger kuti ndite live ishi. Ndichamufonera munzwe nyaya yake. Tambotaura nti tambosanzi change caption ndichachinja destiny au change kana ndapedza ndichachinja. Ambuya akataura kunja nemwe phone. Tikataura ndikaona kuti nyaya dzanouya nadzo dzimwe panapa dzinenge dziri inspired by nyaya dzimwe dzinenge dzamboya kuseri kundamboteerera nguva yakareba. Anditika tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Hanzi nadzimchiki I was sick. Ndakarohwa nesainasi vakuru chaivo. Vakuru vesainasi vanibwendai. Igadzira iyoyi. Taita anditika saka yakaita kuti anditrige mwana uyu tiunze live ipano guys. Munozamba upenyu pane zvinhu zvatosangana nazvo zvokuti zvinoitwa anditi maona unozviitirwa nemumwe munhu and you fail to forgive asi uchida ukugara nazvo makore akawanda wangozvichengeta. But the truth of the matter is zvinenge zvichitoaffecta iwewe wakatakura zvinhu zvako izvozvo. Hanimaona iwe wakatakura that it's not easy kuregerera. Trust me guys, it's not easy kuregerera. But on the other hand antika zvinenge zvitokanganisa futi iwewe wakatakura that kurema kana kuti kusaregerera kwachona mukati macho imapo mumu ani mazviona. Saka toda kuti timbotaura nhasi timbonzwa varotadza kuregerera kuti chii chikuita kuti musaregerera inyaya yei, what's really going on, what happened. Sometimes sharing zvinobatsira because unopesera wasangana nemamwe maproblems ekuti unonzwawo evamwe and then you get help wobva wabatsirikana. Unaona then ungochengeta dambudziko rako wega wangorichengeta chikuti ndine problem yangu ina ndikwanisa kuregera ningu yarikatomona mazati guys vanoda kutourayana chaiko. Kune vanogona kutourayana even pasocial media kune vanogona kutourayana na social media mufunge ruvengo rwachona rutori real very real. Hello dear, how are you? So kana zembenge live dzedu dzepadhayari dzongozwa aijekwa yazombo aijekwa kati ambenge titaura dzekuda kuenda kuchando idzi. Okay, wanda ndiripo. Ngoripo ndaziva wangu kuti unenge uri mucomment section. Ai tikutaura nyaya yekuregerera panapa, nyaya yekutadza kuregerera. Pane nyaya yawakandiudza. Yekuti I also put myself in your shoes. Ndikaona kuti zvakaoma zviri easy tichitaura kuti regerera but zvinenge zvakaoma. Antika so now we are here antika to open up my lines to those vari musituation yakafanana neyako. Antika no matter zvakaitika 10 years 5 years 3 years 2 years months and mukataura mukashare your problems you can get help through nyaya dzamuchanzwa mumwe nomwe achitaura unogona kubatsirikanawo. Handiti saka toda kutanga kudzwa neyako tiripo edu takateerera from the start uchishare nemasisters ako what really transpired kuti usvike pauri nhasi chichakaitika. All right. Rega nditange ndichitaura kudai.
Inini ndanga ndiri single mamo. Nawo ndane makore 35. Saka zvakaitika muupenyu hwangu ndezvekuti ndanga ndakatombororwawo pekutanga. Nini vabereki vangu effect vakafa, takasiiwa tiri vana vadiki. Ndine 12 years. Ndopakashaika mai vangu, baba vangu vanga vatofa tiri kumagrade 3 chaiko. Saka takakurawo tiri tichitamburawo senherera, tichitambura zvezvanga zvakaoma. Zvinova zvimwe zvezvimwe zvinozotipusha kupinda mumamarriage usiri ready, nekuti unongochonga kuti pamwe uchagara zvakanaka because upenyu hwacho hwanga wakatooma. Saka ndakazoti ndaishanda basa remumba. Ndashanda basa remumba bva ndaroorwa. Ndakatoroorwa zvakanaka ndikabvisirwa mari nemurume wangu wekutanga, first husband. Tikauya tikagara kuno kuSouth Africa, tikagara, but imba yanga iri right pekutanga, zvinhu zvese zvava zviri right. Ndikasvara mwana wekutanga, ndikaita mwana wechitu, zvinhu zviri right, but murume akazotanga kungochinja, akunetsa. Murume anga ari truck driver, vaenda kuna nakongo kupi. Pamwe pacho ndaizomuona kana kawani pamwedzi, kana kuti pamwe pacho ndaizomuona kana kuti anodzoka kana 2 weeks after 2 weeks. Saka mumba makatanga kuita maproblems akawanda ekuti pamwe pacho aita akabvawo kubasawo ndaisangana nezvakawanda, anova macondoms akashandiswa muworksuit yake. Zvinova zvinhu zvakazomuketera kugara tinetsana because nenyaya yekuti anga akuchita. Plus imwe munhu wekuti ndakanga akazinga anoromba. Angaromba iyo first husband. Aigara neminzwa wemupangara muwallet make, waita 1 week wakatarisa pasi, 1 week wakatarisa mudenga. Ndinoziva kuti minzwa wemupangara inenge iri 2 yakabatana kudai. Saka zvakandinetsa ndichiona minzwa yemuwallet. Saka ndaigara ndichimubvunza asingandiudze zviri straight, aita hasha. Pamwe pacho ndaigona kutorohonzwa wabvunzirei. Saka ndakazofambawo ndakatounzwa kunzi murume wenyu akaromba, ende imimi ndinichava sacrifice yacho iyoyo nevana. Saka zvimwe zvakandipusha ndikabuda ndega mumarriage, ndatoona kuti ndinofira mahara. Yes. Saka ndazobuda mumarriage kutanga ndakagara ndishandira vana vangu 2 vandaiva navo. Ndichishandira vana vangu 2 vandaiva navo, nerimwe zuva mukufamba kumamba ndazosanganawo nevamwe baba. Baba ava vaivo single father patakasangana. Saka mukutaurirana umu, vachitaurawo situation yavo, ndichitaurawo yangu, ndakabva ndangoonawo sekuti zvavari single father sekutaura kwavavaita for sure vaiva single father. Masituations edu anogona kupindirana. Katimboona takatofambidzana tikadanana, zvainakidza kusvika pakutoti vatonorora vakandiroora. Saka baba ava havana kuda kubuda pachena kuti ivo vaimwa mapirizi. Havana kundibudira pachena kuti vaimwa mapirizi. Plus inini ndakaita mistake, ndakatonyatsodzituka zvatoitika, but ndisisina choice. Ndakaita mistake, inongoziva munhu kuti kana waputirwa nerudo, zvese zvinoitika mukudanana umu. Handina kubva ndapawo pressure yekuti handi tinotanga tatestwa tisati tatanga kuita zvinhu zvedu zvemubedroom. Tikangoita chokwadi. Saka baba ava vanga vatone nguva vasiyanawo nemukadzi wavo kutaura chokwadi. Tikagarisana vakanorora. Hello, Kola. Magetsi asava amuendera. Magetsi. Try kuona big tone. Let's hope magetsi akana kuenda. Tofutira tinde ku UK izvozvo magetsi izvi. Hello. Hello, SIS MELLY. Yeah, network yakamene zvaingaita. Hello. Namene kuti zvanga zvafamba sei network. Network ka. Alright. Ndanga ndaperera pekuti okay. Vakanorora. Munhu. Vakanorora
tikatoa munongoziva kuti nkwasha uzopedzi zveseba asi kunorora vakamuzikanwa zvavo. Saka sevanhu vakanga vawirirana tikagarisana mumba medu varoora zvainakidza zvese zvaiva perfect vaindida zveshuwa ndetaita. Saka mukudanana mumwe handina kuziva kuti mumwe wangu ari kumwa mapiritsi achindirigira. Saka chakabvita ndizive kuti ini mumba umu uyu ari kumwa mapiritsi. One day ndakangomuka ndichiti rega ndite tara mumba ndimbochinja oda mumba. Saka mukuita tara ina muya ndabva ndasangana nemagaba aiva 2 asinganzwisisike ari eblue. Saka inino semunhu asingatozivi nezvazvo handina kuziva kuti amapiritsi but hana yangu yakarova pandakamatarisa. Saka ndo pandakavhura magaba aya ndiona kuti abva ndatoona kuti akavhurwa kuratidza kuti mapiritsi aruma anotonwiwa. Ndikubva ndaona mune mapiritsi mahombe aya ekureba aya. Zvakandinetsa vandati ndoita sekuti ndizive kuti mapiritsi aya ari mbori because iye anga asipa anga ari kubasa musi wacho. Then ndo pandakafonera shamwari yangu aiva nesi. Shamwari yangu yandaitamba nayo aiva nesi. Kubva ndamuti ndine magaba emutablets ndaona mumba ndisikunganzwisisa kuti ambori magaba but anga akaligwa magaba aya. Zvakanzi akaita sei magaba acho, tora picture undiratidze. Vandatora picture nefoni vandandisendera mapictures aya. Zvakanzi maiwe mapinzi aya anomwiwa nevanhu vari positive. Ndakati but sei munhu asina kundiudza inde paanga pacho panga pasingatoiti zvekuti dai ndisina kuchinja tara mumba kuti ndasava munhu wekuti anofarira kuchinja tara mapiritsi andaikatombomaona. Saka murume akataudza ndatoziva kuti mapiritsi aya ndiye vanhu vari positive. Ndakabva ndamubvunza ndakati ko iwe mapiritsi ari apa aya ndechii? Zvakatora nguva kuti azvibvume. Achinyepa achiti nini ndakamboita pharmacist because akambova musoja murume uyu achiti basa rake rekutangisisa zvekuti akatomboenda kunana DRC ari pharmacist vachiita zvemedical aid zvimwe zvandinyatsozvinzwisisa ndizvizeni ndazotonyepa. Saka mumba maigara nechimwewo chibhegi chaiona mapiritsi akasiyana siyana ekuti aivawo nemakastoma ake kana akamufonerwa achiti ari kuda mapiritsi aingonda achinodhilivhara. But aya magaba 2 aya anga asiri sembhegi remapiritsi anga akatovigwawo pakasiyana nepanigara aya aigara pachena aya emubhegi maya. Saka ndakatanga kuonetsana naye nchiti mapiritsi aya ndokumbira kuti undiudze chokwadi kana ari ako uriwo nomwe ndiudze chokwadi. Akatora rinenge wiki achisingadi kutaura chokwadi. Ndopandakazomupa pressure ndakati hazvinetse kana iwe uri kuramba ngatichiendai kuNewstart Center mangwana tichimuka ndokuchanotiudza zvese. Zvikanzi alright tinoenda it's okay tinoenda. Saka kwakati kuchiedza ndopaakabva aburuka pambedha paanga ari pasaidi pangu achipfugana pasi kubva anditarisa kubva ati ndinoda kukuudza something but ndinotya sorry aino kuti ndakatadza but ndaitya kuti ndikuudze because ndaitya kuti iwe unozondiramba ndikakuudza semarambirwo andakangoitwa mukadzi wengu wangu yekutanga. Ndo matauriro akaita ipapo. Ndakati ndozama kuti taura nyaya yako tinzwe. Zvikanzi shuwa mapiritsi aya awakabata aya ndinomwa ndine mapiritsi aya ndiri positive. Ndakazadzwa nemukadzi ndomaudzirwa andakaita munongoziva varume. Akutonyepera mukadzi wake akunyepera mukadzi akunyepera mukadzi anzi ndakasadzwa nemukadzi. Mukadzi aihura ende mukadzi uyu apani mapictures nameno zvavaitira kwavo kumereji kati ndingosiya hangu ndirege kutaura nezvazvo zvakaita. Foni yako iri palaudi? Hello? Foni yako iri palaudi? Iri palaudi. Ibvise iri kuita ma-echoes. Ibvisa palaudi. Okay. Yeah, right. Yeah. Yeah, right. All right. Saka anga akunyeperawo mukadzi achitaurawo zvaitaura achinyeperawo mukadzi.
inini ndakabatikana ndikarwadziwa ndakati it's okay chandikupi kuNewstart kwacho ndinoonekwa kuti ropa rangu riri seri papi. Takabuda akadhiraivha takananga kuNewstart Center. Tananga kuNewstart Center mutauno umu ndakanotorwa zveshuwa ropa iye aripo pasite. Ndakabva ndabatwa positive. Ndabatwa positive kudaro ndakabatikana singaiti. In fact ndakatotanga kuchema. Ndatanga kuchema munhu wakati aiwa usacheme kana uchingobatwa positive achiroti upenyu hwako hwapera. Saka pandikatorwa pacho ndakabva ndaudzwa maresults angu chinzi iwewe blood rako richiri right ende hauna need yekungoti umbomwa mapiritsi aya umbomira mapiritsi umbopimira mapiritsi because ropa rako CD4 count yako ichiri right ingeri kuma 1000 something. Zvadaro akabuda akamboburitswa iye wacho murume wangu ex husband yangu yakamboburitswa panze zvikanzi andimbovambosara nene ndiri 1. Saka pavakasara nene ndiri 1 zvikanzi ndikuona uri kubatikana uri kuchema chii chakambonyatsoitika pandavatsanangurira nyaya maityira yakaita nepandakawana mapiritsi ari kuti munhu ari kumwa achiviga vakabva vati munhu anotoda kusungwa musungise ichomusungisa because auraya life yako ende takazvitarisa CD4 count yako ichitori right kutoreva kuti iye ndakakuzadza because iye akabva atariswa masoja akanga atori pasi by far. Saka munoziva kuti ndakabva ndati dhuru kufunga takuenda kumba stress yandibata ndakati alright kunyange kunzi ndakamusungisa ine ndaapositive zvichabatsirei anozondichengeta wacho ndiani achamentsena chirwere chandinacho nhasi uno ndiani ariye andipa ndamusungisa ndiani achandasekisa inini handina mubatsiri mupenyu because inini vabereki vangu akafa kare ndozodini nevana vangu vandanga ndinawo first marriage chokwadi. Saka ndakangoona kuti even ndakada kuti ndimusungise ipapo pacho kazi ndandiri munhu anga atopindawo futi murudo handidi kunyepa zvokuti ndakatonzwa tsitsi kuti even ndakada kuti ndimusungise hapana zvandendaita pane kuti tichengetane sekutaura kwaangaita kuti akataura zvakawanda akati sora ako ndiregererewo ndichakuchengeta upenyu hwako hwese aino kuti ndindamesa life yako ndichakutrita zvakanaka ndichati akataura zvakawanda zvakapromisa akati handisvi ndakakusiya nekuti ainoti ndauraya life yako. Zvadaro takadzokera kumba ndakati kumusungisa decision yekumusungisa handikwanisi kuti ndimusungise apo neusi munhu aiwo murudo for sure handina kumusungisa. Takakontinya nelife yedu but kukontinya kwacho nini ndanga ndakurarama nestress ndakatomborwara kuonda stress ndainge yakundirwarisa kuonda handichakwanisi kudya ndakutonenge ungenda munhu aada kutanga kupenga uya ndakaaffectika zvakanyanyisa. Yes, saka zvazopera kudaro takagara tikagara nombuvha yazobata ndakatozoita pamuviri pemwana wangu mudiki wandinaye izvo zvikutaura kuno aane 7 years. Makaramba muchingokontinya kubata inu yeke takatomboshandisa maprotector panguva yacho then ndopakazoti aiwa pamberi apo ndopakazoti aiwa gatishandise nekuti ndakuda mwana saka gatishandise ichi tisina because dzangotite mwana chete kana ndichimwa mapiritsi kudai hauna zvaunoita hazvikukanganisi nekuti ine ndiri kutomwa. Ininiwo panguva yacho ndanjiriwo mudiki brain dzinenge dzakatovharika unenge usingatozivi kuti zvinhu zvinomborevei ndizvo takatozorara tese pasina protection. Nhumbu ikazobata yabata nhumbu tikagara. Saka murume uyu aiva neimwe girlfriend yake aifambidzana nayo futi mumarriage muya aiva first marriage. Zvandakazorealiza kuti ndozvimwe zvakaita kuti first marriage yake iparare nekuda kwegirlfriend iya. Saka mukufamba kwenguva nhumbu iri kukura, nhumbu yangu yakuma 5 months 6 months munhu akatanga kundiratidza matrue colors akatanga kunetsa nechihure isingazivi kuti munhu chii chiri kumboitika ende love mumba yange yatochinja rudo rwuya rwaakudzikira apo inini ndopandaimuda bimbazve ndaimuda but anga sisina kana nguva neni
angakuita zvimwe zvinhu wakada kutaura naye aingokurafura, pamwe pacho anogona kurara asipo pamba, ukada kumubvunza anogona nyepo kuti handiri kubasa yemeshini yaita breakdown, aingotsvaga zvinhu zvakawanda zvekunyepa. Wakada kutaura naye ndeanokuti iwo ndoritori neshanje rundichingera stereke neshanje, ndingofunga kuti kana ndisipo pano ndinenge ndichihura, of which obvious aitohura because ndine zvakawanda zvatingatozobata manude pictures mufoni make achisenderana negirlfriend iye avakatozodzokerana akakonzeresa kuti marriage yake kutanga iparare. Saka zvadaro akatanga kundishungurudza murume uyo, zvakatozoita worse. Apo ndiri kumwa mapirizi, apo inini wacho ndatone problem yekutoti BP, ndakabva ndanobatwa BP pandaenda kuscale. Ndiri kumwa mapirizi apo ndaane BP futi because nanda kugara ndifunga zvakanyanya, dzimwe nguva ndagona ngodona. Saka nanda kugara neimwe cousin sister yangu yakatouya kuti ipoti chindibatsira kana paitika zvimwe zvinhu, kana ndikadona anondibatsira because ndaiti ndakadona ndaitoda mvura inotonhora mufiriji kuti ndikwanise kumuka. Inde kudona uku ndaiwanzokuita kana baba avandirova, ndairohwa nenhumbu iyoyo zvisingaite, ndishungurudzwa. Ndakangobvunza kuti manga muripi mararepi yaita nyaya, taundibvunze chaunoshaya mumba muno muchi, mufiriji muna muriwo, makazara muriwo, chikafu hachimo, fosho wachikafu aitenga muriwo waigara urimo. But unongochida here material things na SIS MELLY, unokana kuti unongochida munhu wako. Unochida munhu wako. Unenge uchida munhu wako. Ndaishaya nguva naye ndagara ndichirohwa kutaura kuno ndine mavanga ake, muviri wangu wese wakazara mavanga ake. Anga kundiona sechimwe chinhu, kundiona sechinhu chisina nebasa rese. Kusvika baba ala musi wandakazorwadziwa nemimba, yakarwadza madhays angu asati akwana nekuda kwekuti anga abva mukundirova zvakanyanyisa. Munhu akaita mwari wangu ndilandlord vangu because aida kutondibaya nescrewdriver kuti ndife hangu. Musi wacho paakaibva kwemusikana wake waifambidzana nayo, anonoka kusvika kupa ndabvunza, ndozvakaita kuti azodanga auda kundiuraya nescrewdriver. Saka landlord vakanzwa kuscreama, ndakascreama vakamhanya. Saka pavakamhanya vakaona murume atobata screwdriver aisimudza mudenga kuti achindibaya, vasvika vachimudzipa. Vachimudzipa ndokuregedza kwakaita screwdriver yake bva yadonhera pasi yandakabata. Ubva angosimuka, haana kutaura nemunhu, akaita kumudzira, akaita kutsamwa, haana kutaura nemunhu wokudii. Ubva angonopinda mumota make achibuda achidzokera kumba kwegirlfriend yake. Adzokera kumba kwegirlfriend yake kudaro, ini ndakasara ndikarwadziwa, bva ndatanga kubleedha, ndakutonzwa labor pain. Because mwana wangu ndaifanira kunge ndakamuzvara muna March, but handina tozozvara muna March, ndakatozozvara February before time yake. Ndakabva ndatanga kubleedha zvisingaite, labor pain, kurwadziwa. Saka landlord ndopavakabata foni zvikanzi waendepi, dzoka uendese mukadzi wako kuchipatara because ndizvatosiriasi kuno kumukadzi ari kurwara, ari kubleed. Iye ndokubva ati zvoni hazvine inini zvongazvionere. Landlord vakamhanya nevanhu vemuraini vakatsvaga mota, vakandiperekedza kuhospital kuparinyatwa. Ndokwandakazoenda ndikanoitwa emergency theatre because mwana anga asungwa necourt. Inini wacho BP yanga yashuta. Saka painzi wani wedu ini nemwana pane anorarama, kana kuti tese tichafa kana kuti tese tichapona. Saka ndingotenda hangu Mwari kuti takararama tese nemwana. But depression panguva yacho ndakatombovhiringidzika brain zvekuti kana handina chandaiziva chiri kuitika, kana iye mwana wangu zvakanditora time kuti ndinyatsomuziva kuti ndine mwana, ndaitinge munhu yaakupenga, like ndofunga ndo depression yacho iri kutaurwa kuti depression. Ndaitadza kana kuyamwisa mwana wangu ndiri muchipatara, kana ameno zvandaingoona kunge munhu ari kupenga. Even iye paakazouya the following day handina kana kutombomuziva kuti ndiye uyu. Ndaitoona munhu ndaitokupenga chaiko ndokanga kwakutoitika mandiri, nandakanganisika too much. Saka ndakazodischargewa muhospital, ndikabuda after a week. Ndopandakazobuda muhospital. Ndadischargewa muhospital, ndabuda kudaro kubva ndadzokera kumba, ndiye akatozouya zonditora
akakumbira kuregerera akati sori zvako handizive kuti chimboitika. Apo manheru acho sisangu vakange vatonzwa ari pafoni hanzi vachitukana here negirlfriend yacho, hanzi iwe ndiwe unokonzeresa chiona situation yandinayo, akafa mukadzi wangu akafa, ndiwe unokonzeresa zvese zviona undipinzisa pamahwana asingaiti. Hanzi vaiti vaifonerana manheru, sisi vangu vaivo vaizvinzwawo vari musitirumu maiona mamovhi. Ndovakazotundudza leta papa yekuti ndakatombomunzwa murume wako achitotaura nemukadzi ali nemunhu wemukadzi kureva kuti pamwe ndiyaitova girlfriend hanzi akamutukirira asingaiti. Zvadare ini ndakaenda kumba ndikanogara ndakafunga kuti pamwe yaiva nhumbu, pamwe kuvengwa kwandanga ndikitwa nababa vainge iri nhumbu, pamwe munhu achachinja. But murume haana ada kuchinja ba. Ndaigona kutorohwa nemwana iyeyi, mwana achinodonhera uku. Vanhu vakati hausi kuona kuti uchakwadzisa nemwana wakaurayisa mwana, zvikanzi iuku iri kuzvidyira masai ayo. Hanzi iuku inenge yazvidyira masai ayo ndomatauriro aita. Ndairohwa aitinge munhu agarwa asvikirwa kana atanga zvehondo izvozvo mumba aisamboona kuti ndine mwana kana kuti ndine kana kuti handisati ndasimba. Saka mwana akuma3 months murume uyu ndo pakange handina kuziva kuti vanhu vanga vatotanga kugara kunonzi kulokimva negirlfriend yake akutoirendera. Kutanga kugara kwavakaita kusaidi kwana South Attorney tada kuenda tichienda kumachipisa tada kusvika kuna Willowville kueri ndokwavanga vakugara vese vakutolojerana vachitodi kumba hachauyi hachaita sei. Chimwe chinondirwadza SIS MELLY, chigumbu chacho chinoramba kundiperera. 1 akakanganisa upenyu hwangu murume uyu. Number 2 tichiri kuwirirana tichangogara tese achangobva mukuroora. Zvinhu zvake akatotaura ega kuti ndinotokutenda mufunge uri mukadzi anenge ane musoro. Kubva zvandatanga kugara newe zvinhu zvangu zvatanga kufurika kubasa. Mari iri kubatika zvisingaiti. For sure aiva nemari everyday mumba ndichichengeta iri kuma$US. Mota yekutanga yaakatanga kufamba nayo murume uyu ndini ndaichengeta mari yakwana yekutenga mota. Tikanotenga mota akatoti thank you baby ndizvo wandiitira izvi. Ameno favorite car yaunoda ndeipi. Ndikatonongedza kuti mota yandinoda iyo because mari yedu yaikwanao pamota yandakazonongedzera iri yeblack Mercedes Benz C18 ndoyatikatanga kutenga mota because patikasangana nababa vanga vasina bene even mota yacho chaiyo yekunooneka ikufamba nayo vaifamba nechirori chisingatoiti ndo chavaifamba nacho. Kuba tatenga mota stand chayo kuti inzi stand tatenga stand kuGalloway uko takusvika kuNorton uko. Imari yandaiseva ini every month mari akaita akandipa mari aitoti mari iyi ndiye kustendi kwedu. Every month ndaitomeka sure kuti tikunobhadhara stendi yedu ndaitinobhadharira kuZaha mutauni kunonzi kuZaha maoffices euZaha. Ndokwandainobhadhara stendi iya kusvika tapedza kubhadhara $8,000 yaidiwa stendi iya. But chinondirwadza ndechekuti nhasi uno stendi iyoyo imba yakutogarwa nemumwe mukadzi. Zvese zvataita tiri pamwe chete chiti tiri kuronga semunhu akanga akakanganisira upenyu hwake. Ndaisaziva kuti murume uyu achazochinja ogondisiya ndichitambura ndega ndisina kana chandinacho. Izvezvi ndaakufokasa kuti mwana adyei aenda kuchikoro vagara mumba. Upenyu hwekuno South Africa munozviziva kuti hwakaoma, it's not easy. Ndini ndiri kuona zvese at the same time ndofanira kuziva kuti ndamwa mapirisi angu in time. Zvinhu zvinondirwadza zvakanyanyisa. Iye ndakamuudza kuti nhai wedu ko wadi undibatsiro even nefees zvayo. Ungatadza kuti wanditumira mari yefees yemwana wako even yechikafu yacho kundibatsirawo. Inini wacho una ndamurwere ndinotoda kuti pamwe pacho stress imbondi wakandibatsirawo at least zvinondirerukira wandizonyanya kufunga. Anongoti tinotumira sei mari yacho kuSouth Africa ikoko kwandina matumira ndinoita kuSouth Africa unless kana iwe watodzoka kuno kuZimbabwe. Right, saka aunozotaura kuti makazosiyana sei ende masana chichakaitika. Wangu watogumbuka wadzokera kumasiwa wadzokera waenda kumberi wajamba. Alright. Chakaita kuti tizosiyana
murume yanga kugara nemukadzi negirlfriend iya yakakonzeresa marriage yake kutanga iparara iya. Saka muchigara mese pakaitika zvese izvi zvekuti wakazoenda kunozvara mwana iye asipo akatifonegwa nanilodi akazouya here? Patikazotozvara mwana akazouya the following day randazvara mwana sanhasi achizouya mangwana akatanga kukumbira kuregerera akapfugama zvikanzi handizivi chi changa chandibata chandipinda ndiregererewo but paaikumbira kuregerero kwaracho inini handina zvandainzwa hama dzangu dzaivapo ndo dzainzwa because ndaenda kutenge munhu yakupenga totaika njere because ndatori ameno zvazvanga zvitori mubrain mangu hapana chandaitoziva ndanditori ndakatokanganisika too much. Saka ndopatikadzokera kumba ndazodischargwa but tadzokera mba after a week. After a week tadzokera kumba ndakatikatoboti gare akaita zvimadays ari munhu atori bho zvimadays zvoma munhu ari bho ndichinoti ndada kunotanga kuti ndirikavhe kupora munhu akutanga futi kudzokera kwegirlfriend iya futi atanga kudzokera kwegirlfriend iya ndopandati kowatanga futi ngeongoti hauchazviiti wani kowatanga futi kumbonyanyodei chii uri kunyanyoshaikwa ndiringe ndinotisama zvese sisimela handidi kukunyeperai murume uyu ndaimubata zvakanaka everything ndaiita kwaari murume uyu hapana chandaisaita ndaitodowo musha mufunge munoziva kuti aino kuti vanhu vakawanda vanoshora kana uchiti hapana chawanga usingaiti uri unoreva pai bedroom kati kitchen kubedroom ndaimuitira zvese handinamusandaitoti akabva waimuitirei bedroom pamwe pacho aitoti kana akandirova zviya akangonditi sori chete zvatobhowo kana kumunyima handichatokwanisi kana kumunyima ende handinagera ndikambomunyima kafe chaipo once angonditi sori chete akutoda nini ndinobva ndatosunungura mwoyo ipapo but this time mwoyo wangu waramba kusununguka because ndiri kutonyatsoona kuti akakanganisa life yangu hachadi kuchengeta mwana zvinhu zvatakatenga tiri pamwe chete chiti chikuroga upenyu hwedu nhasi uno handisiri ndinazvo zviri kune mumwe mukadzi ndaakutoenjoya life right. Saka apa adzokera kune umwe kune girlfriend yake iyi ndobva zvaita sei? Akadzokera kune girlfriend iya inini ndo pandakatongoona kuti apa hapasisina zvemba ndakabva ndatongoti ngandisiyane naye zvangu ndibude ndokubuda kwandakaita because kana kumba kwacho angasisauya angasisadi ndopandakatsvaga kumwe kwekugara. Saka izvozvi mukadzi wake ndo girlfriend iyoyo? Akatozosiyana negirlfriend futi after 2 years ndokuzodzokerana kumukadzi wekutanga uya akanga ambosiyiwa uya. Saka akaita merry go round akasiya mukadzi wekutanga nekuda kwegirlfriend akauya kwauri akadzokera kugirlfriend yekutanga akazosiya kana girlfriend akazosiya girlfriend akadzokera mukadzi akabadzokera mukadzi yawe kutanga ndokwaari izvozvi saka ini ndakazobuda mumba ndatoona kuti hapana ndokandakati bheta nditsvage kumwe kwekunogara kwaasingazivi ndobva ndabuda bva ndatsvaga kwekunogara bva ndabuda bva ndanogara kumba kunyowani aitombouya akachitenga mapampa maporridge everything magroceries even kana rent aindibatsira muchitomupawo futi imini aiwa ndaisamupa kumupa ndaisamupa kutaura chokwadi because ndimunhu ndandakabatikana zvakanyanya zvekuti chokwadi munhu akatozondisema to the last yekuti asiya mwana mucheche mumba wani ndiye akakanganisa life yangu akunogara nemwe mukadzi ende mukadzi waidza ndaakakonzeresa futi kumereji yekutanga kuya hatizivi kuti vakaitirana chii handida hangu kuzvitaura but ndo mafambiro azvakaita nhasi uno andisiya mazviona manje saka ndopandakatanga kugara aiuya atenga grocery aitengera mwana mapamba maporridge marent aibhadhara achigara negirlfriend iya futi aiita zvese saka ndopandazozonzi vanhu vaya vasiyana anga ati 2019 manje vanhu vaya vasiyana vakangogara 2 years chete murume adzokera kumukadzi yawe kuti angauya imbotaurwa zvakaipa uya ndokwaali zvikatondishamisawo saka murume uyu murume wekuti nini anga kuramba achiuya kumba zvezviya zvekuti ada kuuya zvekuzoyamba achida kundishandisira zvekundishandisa kuti nekuti ndiri kuita chakati nechakati kuti mumbe inini handisisiri mukadzi wako handi wakachuza zvawakachuza
aida kuti uchimupaka aida kuti nindirambe ndichimupa manje kubedroom kuinini manje ndanga ndisakwanisi because munhu akasiya akachiti achazvigoni anditi kubva achuza zvakaona kuti ndozvakumitira saka inini handakurama chiti handikwanisa ndisisiri mukadzi wako zvakanzi ange ndiri kuita zvese ndiri kubhadhara rendi ndiri kutenga chikafu ndiri kudi ndakati aiwa izvo uri kuitira mwana wako kwete kuti inini inini handisi ndakakutuma kuti mbude mumba 1 kuti uzobuda mumba uchindisiya wanga utoona kuti inini handichakodzere kuva mukadzi wako saka hazvichaiti tirambe chiita zvekubhedroom tamba pati yako yekuchengeta mwana wako saka murume uyu anga akuya nevakadzi vakasiyana-siyana pamba zvezvekuti ada kuya achida kundisvotesa kana kundirwadzisa achinyeperenga ada kuona mwana uya manje saka ndaima ndabatikana futi wese ndogorwadziwa ndobva ndatiza nderipi inini beta ndinorarama upenyu hwangu kuSouth Africa nevana vangu ndokubva kwandikaita kuZimbabwe 2019 iye achidzokera noone first wife futi saka ndo zviri kuita kuti nanhasi usakwanise kumuregerera izvozvo ya zviri kundirwadza panondirwadza ndepekuti baba vamunhu ane mari dzake but haana mwoyo chaanogona kukomenda zveshoini MELLY ndinoti ndinoshanda handidi kunyepa ndiri kusama nepandinogona kuti vana vangu vaende kuchikoro vana vangu vadyiwa chiguta vana vangu vapfeke zvakanaka pamwe pacho ndinotoposta munongoziva vanhu vekuchikadzi hapana munhu asingaposte mapictures ake kustatus WhatsApp kana kufacebook vanhu tinongoposta tese saka ndo panobva uno mapictures angu inini neevana ogoti saka uri kutozvigona ke uri kutozvigona saka uri kuti mwana ndiri kugona kuchengeta mwana kukura kwari kutoita more handsome something like that nevana kuti thank you saka madhezi apfuura atikomenda futi kudaro ndopandikati nhai wedu webaba mwana munongokomenda zvenyu kumbofungawo kuti kandikubatsirewo nechakati zvikurerukiriwo mune mari mungabva matadzo kana kutumira even 200 US even 150 US kuti ndingokwanisa kubatsirikana pamari yese yamunoita iya musadaro edu ndibatsirewo zvikanzi ye mari yacho ndinoitumira sei handina matumira andinoita kubva kare even yewo yestand ndakatomboitaura ndakati stand iri kuremember here kuti stand ini ndindakaitenga taenda chinobhadhara kuzaha ndichichengeta mari ndichibhajeta mari danga rimwe mukadzi ari useless aidya mari iyoyo kana kutoita zvimwe zvinhu but ndaitiwo tiri kuronga zvinhu zvedu tiri pamwe chete mota kuti uzofamba nemota yakanaka ndini ndaisevha mari iyoyo waona yawanda ndipo ukazoita decision yekutenga mota tikanotenga mota nhasi uno inini handina kana chandinacho stand yakugarwa nemwe mukadzi andaibhadhara inini kusvika ipere 8000 saka uri kufunge iwo neupenyu hwangu wakanditarisa kudai inde izvozvi kutaura kuno ndiri kumwa mapirisi because of you uri kumbonyatsofunge neupenyu hwangu handisi kuti tidzokerani wai usingadi kundibatsira kunzi wotsitsi nezvawakanditadzira muupenyu hwangu ko wadi kuti wachitengako stendi imwe wogara nemukadzi wako muvaka iyo wondisiyira hangu even wakasiya iri pafoundation yatakasiyanirana tiri its okay hazvina problem tinozotangiriwo ipapo motsvaga kwenyu kwekugara kana kuti kana waona kuti iyo stendi iri foundation yanenge yanetsa kusiya waidi kunditsvagiro rangu ground inotanga kuti wanongotengerawo stand yekuti iye mwana neni zvikanzi kana iri nyaya yemwana usambonetseka kana achida kungoimba iripo iyo imba yababa vake iyoyo ndo imba yake ndopandakamuti kana uchiti mwana imba yababa wake ndo baba yake remember kuti kumba kwakusisina inini kumba uku kwaane mumwe mukadzi vakadzi tinosikwa zvakasiyana tine nyaya dzakawanda dzatiri kuona everywhere dziri kuitika mukurarama handisini mai vake ndapa ground oraiti wakanzi nhasi wafa unoti mwana achanogara here pamba apa ndomubvunzo wandakamubvunza takati nhasi mwana wakanzi iwewe wafa unofunga kuti mwana wangu uyu achanogara here pamba apa pemukadzi wako because imba iye kana wakatoti wazotoivaka ndiwe nemukadzi wako muchizoipedzisa obviously atoye mukadzi wako nevana vako wawakaita nemukadzi iye noti mwana wedu atiketa tiri 2 because mangwana ndo pazvinozobuda chinzi yeimba inoyo haisi yamai vako kana iwe wakanzi wafa zvinoitika zvinhu zvakawanda zviri kuitika mukurarama wadi kungotsvagirawo mwana pake giraundi rake kana ndichivaka hangu inini ndinovaka hangu ndega wandidzosera hangu giraundi kuratidza kuti uritori munhu anofungawo anokwanisa kuappreciata pane zvandakakuitirawo nezvandikagamuchirawo pauri right pane 2 maoptions andoda kukupa panapa 1 option andoda kukupa yekutanga if you allow me right now ndifonere murume wako
timunzo kuti ari kufungei nenyaya yekuchengeta mwana. Nyaya yavepo ndeyemwana apa. 2, iwewe Kola, murume wako uyu akauya nhasi kwauri akati ndakuudza chokwadi chiri pachena. Akauya nhasi kwauri akati ndadzoka mai mwana, ndiri kuda kupai stendi iya, asi stendi ndiri kupai on condition yekuti munoita munhu wangu ini, chiramba chivata tese tichidanana haurambi. Handidi kuti ndipindure, asi ndoda kukuudza chokwadi chezvinhu zvandabata panyaya. Iwe haurambi, uchadzokera uchimhanya kumunhu uyu because bitterness iri mukati mako pavarume vese wakanga unavo, uyu ndiye murume wakanga wada ushu ndiye murume wakanga wada nemwoyo wako wese. Saka izvozvi right now kuita move on kuri kutokunetsa. Munhu waunoda murume ushu, ende uri kurwadziwa kuti wakanga wakuzvitanda kuita life nemunhu uyu, muchitenga zvinhu muchidini jiki jiki, ndobva aenda kudzokera aenda nemwe mukadzi, from there ubva wadzokera mukadzi wake. Andiwana. Saka kuti utadze kuti utomuregera is because you are still holding on to kamwe yakako. But be honest hapa, hauna mkafunga kuti but murume anogona ngodzoka. Handisisina kumuda chako SIS MELLY handidi kunyepa, handishamudi. Inini chandanga ndichida kuti abatsire pamwana nekudzoso kundidzosero zvimwe zvinhu zvatakatenga tiri pamwe chete. Do you think honestly mningi wangu, do you think iwewe murume achati kune mukadzi wake ibva pastendi apa ndikupe stendi, iwe unyatsofunga iwewe? Ayo kudaro haangambodaro, ndozvandaimuudza inini because ndakutonoti yatoimba kayatopera kutogara. Ndopandakamuti chitengerewo mwana stendi yake. Watengera mwana stendi yake, at least ndowanope kutangira kana ndichitangokuvaka ini ndochitangokuvaka. Do you think Papa, let's be honest again, do you really think kuti anotenga achatenga stendi achitengera iwewe kuti mwana yagare? Kutora murume panapa. Do you think he will do that? Hapana, right, chinzwa manje. Wanche kutanga murume akatokutaridza kuti hana chekuita newe, hana basa newe. Antika mwana wake iko zvinhu achazoya zvakakura kuti mwana wangu iko zvino ada kuti umbochovha uchengeta. Anowana. Right, here is my advice to you mningi wangu. Kana uri kuda kuendera mberi life yako, kana uri kuda kuona life yako ichibudirira, izvozvi raitinawo kutadza kuti life yako ibudirire iwewe because wakachengeta chigumbu chenhu asina basa. Hana kana basa murume uyu. Ende uri kutozvikanganisa because paunoda kuti uende mberi unobva ufunga kuti munhu uya wakudzokera kumashure wakumboda depression wakumbodi. Andiwana. The best way for you to move on, Antika, is for you to block this man. Why are you still talking to this man? Yeah, ndakatozomubloka zveshuwa, ndakamubloka because ndakatoona kuti hapana kana help hazvina need kuchengeta namba yake. Musi ndakasenda message yangu ndakabva ndatobloka because vamwe vakabva kuti bloka ufanira kuchigara nenhamba idzodzo, bloka undidelete ukanganwe nezvake. Ndopane dzimwe nyaya dzinozobuda kunzi hadi kuti baba vevana vagare nevavo. Right, Kola. Asi mwana wokutanga 1, 2. Zvekuti kwai vanhu vati kwai haadi kuti atadze baba kana kuti achengete baba. Antika iwe ndiwe mai vemwana, ndione right, ndioneza kurwadziwa nemurume uyu, une bitterness nanhasi after makore esai uri kurwadziwa, uri kuza kumuregera murume uyu, ndizvo zvakakuita. So people will always talk. Achataura kuti kudii hazvine. Inini dandirandi ini iwe Kola, block this man Antika and work for success. The best revenge is success. Murume uyu ngazobvunza kuti ko Martha ari kusei konzi iwe Martha akatovaka musho wake uko, iye achiva kutora stand, hauchisina pekuvaka. Onza kuti akatenga stand akutovaka, andiwazviona. Ndo zvazvinoitwa. Stop thinking about this man. Stop fantasizing about this man. Stop thinking about that stand yekuti kwai takazita stand tikazotangwana tikazodai. Hazvina kana basa. Close the chapter and move on. Kola, move on noupenyu hwako. Iko zvinochitanga kuti work towards kutenga imwe stand. Uri kunzwa? Chitanga kuti work towards kuti ndoda kuti anzwe kuti ndakasimuka kudaka zvakandisiya ndizvo, ndave pane chimwe chinani. Handiona. The more you keep entertaining him nehama dzake dzinenge uchitaura nyaya yekuti mwana kuinge wakambosiyiwa nemumwe mwana wanu ukachengeta naikona. Yeah, ndizvozvo pamwe pacho ndozotoona kuti varume vanenge vachitora advantage nesituation uchingotoda kuvaka musha usingazivi kuti uri kutamba naplayer. Wakambosiyiwa nemumwe mwana ukazowa. Saka machengetero wakaita mwana uyu wakasiyiwa naye pekutanga, chengeta vana vako vese vari 2. Sina nababa. Zvekutodaro. Ndoda kuti kana uchida ndipe namba izvozvo ndivafonere. Ndoda kuti ungonzwa answer yavo once and for all.
once and for all answer baba atiwazvona yes ungata BP ka saka chisiyana nababa ava iwe zvanga tashanda ushandire mhuri yako uchiita Red Cross uitewo COS uinde kuchando uindawo muko au kuti wakaenda UK wakabhururuka uya andiwana kuramba uchifila sori wakabatira chigumbu unoziva kuti inonzi chi kusaregerera kunodestroy iwewo wakatakura hatred yacho iwe ndiwe wakatakura kusaregerera hakumbo affect murume uya kunoparadza iwe noti uri kufamba nezibundu uri kufamba nezibitterness mukati mako andiona saka clean your heart nhasi clean your heart zviudza kuti da kuti unamata uyu muningi wangu pavanenge wawega nhasi manheri kuti Mwari makore zvanga zvakaoma makore murume yakanditsvinyira murume yakandisiya ndiri pazero zvandakashanda tse Mwari tichidya nelacto akatora akandipa mumwe mukadzi asi Mwari nhasi toda kumusunungura ndio inonzi dangerous prayer iyoyo uri kunzwa usaunamate neshungu kunamata wakarelaxa wakadzikama usamunamata uchindoda kuti Mwari mumusi Mwari ndoda kutendai nekundisvitsa makandisvitsa ndokutendai nevana vamakandipa 12 Mwari panguva ino iyi ndiri kushanda mudzimba ndiri kutenda kuti munhu tirigona kuchengeta vana ivava Mwari ndipe mweya wokukanganwira murume uyu mweya wokuregera murume uyu ndiche muvhoni noupenyu hwangu revenge is not mine ndimi akataura makati revenge ndeyenyu Mwari itei kuti murume uyu abude musystem mangu itei kuti murume uyu abude mandiri Mwari ndipei simba rekugona kuchengeta vana vangu ava ndichengete vana vangu Mwari handichina chekuita nemurume handidi kunzwa anything about murume uyu ndipei njeri dzakasasana dzokuti ndotsvaga sei mari ndichengete vana vangu Mwari handika ndipei peace of mind apa rai ikuruda peace of mind ndoda peace of mind ndikafunga nezvomunhu uyu hapana chandinowa handina pandinoaffectika this person must not have a hold over my life asi vane chekuita neupenyu hwako because akabata upenyu hwako munhu ukangofunga anobata upenyu hwako kudai kwamufunga unochema kwamufunga unorwadziwa kusvikira rini it's time for you to let go uti Mwari ndoda kutendai ende muchiri kunenderera mberi neupenyu kuendesa mberi neupenyu ende rabai muchinendesa mberi neupenyu uyu munhu uyu iclose chapter kana nguva yakwana Mwari ikokoko vanhu ndevenyu ndimi muchadhila navo nguva ikoko zvisinei neni mukati with a clean heart osiya zvakanaino dangerous prayer uitomboina mati neshungu ugoti Mwari munhu ngaafe Mwari munhu ngaadai hakuna prayer yakadaro unotonamata chitomuplace Mwari ndotonamata even nemhuri yake Mwari vaitire zvakanaka munamatira vana vake mukadzi wake vaitire zvakanaka semhuri Mwari mwachengetedze nesuwo kuno mutirangariro ufunditiro zvakanaka handika ndo dangerous prayer manje iyo kana paine chakakanganisira kublessa munhu akakanganisira hauziviwo don't know kublessa munhu akakanganisira kuti Mwari tinomublessa zvakadzika bva masime vangu ndinoti Mwari muchengetedze mumitire zvakanaka uone kubata kwaMwari kwavanoita Mwari zvavanoita zvisinei newe mukati chokwadi SIS MELLY kandi ndichambozama kudaro dai Mwari vandigonesa Anzina Annabelle, I wish I could come and support this sister. I've been in a worse situation like what you are telling her is true. I was bitter, angry, wished he died, but that never helped. It got worse. Yes. Shouldn't worse. I should talk about it. Yeah, sure. Shouldn't worse. So I'm doubting nasi chako chako ngari mechi ngari chazvara kuri kusununguka nasi. Kusununguka kupomboka kuti Mwari ndamuregerera. Mwari ukatasaura kudai sosekerera kudai kuti eish akandipa vana kola ninaukana zvechigwere izvoka zvechigwere hazvina kana basa asi dei wanga uri kuti SIS MELLY ndakabatwa kenza murume akasiya ndipa kenza zvino ndakaindine 3 months to live ndobva ndaigona kufunduka kana uchitaura kuti ukapuwa HIV uri kumwa mapirisi ako naikola vanhu vangani vaona vamwe mapirisi iwewe 40 years vari kungongenga ukasatoudzwa ubvumi ndikupere vamacelebrities sezvetutora neshona pano vakurarama nechigwere ichi kubva aine 21 years kusvika kuzvina ane 47 tandaza wamunofolowa kuthe river tandaza wamaiona kumfango she came out akataura kuti I'm HIV positive look at her anouraya varume vangani nenakiro rakaita structure everything usina kuudzwa can you believe haunga believe Criselda, that lady anonyora atotaura zveHIV man Criselda is lived in HIV for 35 years now but chakangogwinya kudai ari kutonyora nezveAIDS mubhuku redrum riya remuno magazini remuno Criselda uya very beautiful varume akaroorwa futi manje akapinda muwhite wedding but akatanga kuita zvigwere zvokupresenta zvokunyora zveAIDS rini kare achinyora zveHIV asi akaroorwa manje apa akapinda muwhite wedding izvozvo akaita nhumba zvakachimwana manje saka hapana chinombokukanganisa kola hausiwo wega ipo pano pa800 people here antika 800 people up anti panotowanikwa 600 vanenge vachitorarama nechirwere uri kunzwa it's not the end of the world
It's not the end of the world. It's not a death sentence. Vanhu vachafa vakakusiyai hobho, vanorwara nezvakaona machatsikwa nemota vasingarwari, vanotosekawo kuti upi anogwara uya, vacharohwa nemotikari wakusiya. Andiona iwe uripo uchingofamba uchingonya ugonoviga vanhu vakawanda. Azvinzwa. Saka it's not the end of the world. Live your life to the fullest. Kanchi live your life to the fullest andiro kuti ndanohura kola. Rarama upenyu hwako. If you feel like ndakudawo murume boyfriend, look for a boyfriend. Uzvi-entertain uri munhu wenyama. Andika, but ita uchiziva kuti wakamira sei, and if possible tell this guy the truth. Kuti ndozvandiri anokuda wakadaro. Ndonyika takungorarama mairi kola iko zvinhu. Hazvisekana kuti ane murume asina murume chinongouya wakagara mumba wakazvichengeta unongowanikwa uinacho. Saka don't worry kola, haisi nyaya iyoyo. Ita upenyu hwako. Ita upenyu hwako. Ya ndo upenyu hwacho unorwadza. Unozoona mwe munhu anenge atori serious uda kufambidzana newe paunotundudzwa umwe wangu chokwadi ndisati ndatanga kuita zvinhu naye akutokusiya because watawamudza chokwadi. Anenge asiri wako munin'ina, anenge asiri wako. Ukona noti wamudza chokwadi okusiya, anenge asiri wako. Antiwazviona, let him go because akachaika maproblems mangwana. Mwari vanokubvisira pamasakatire ngati mupenyu wako anouya achiputenda kunge makwai. Idzo dziri gudo, ari dziri mvere. Andiona. Saka kana akauya ukamudza akadraw back, ichi bye bye, murega fambe nemufaro, wako chaichaiye will stay. Wako will stay and say, mai mwana, ndozvega, ndotokudai makadaro. Agozonorora achiziva. Mugotochata mugotogara. Uyu anenge auya akatiza haasi wako. Rega zvidarike mufuri nenzira angachakunetsa mangu. Itori nedesign iyoyo. Rega zvindi. Yeah. Sure. Saka usamusoro chinetsekana ende. I can feel kuti right now wakunzwa zviri nani, wafema kaviri kese. Even voice rako wachinja. You are now feeling okay. Hakuna kana usatombovhunduka. Kune vanhu vane ma worst situations kudarika dzawakapinda nadzo idzi. Unonzwa, but they are kicking and strong. They are very kicking. Vari kutorarama zvakasimba ende they are very alive and strong. Ufunge. Hapana. Ende kubva nhasi stop feeling sorry for yourself. Andika kuzvinzwira tsitsi kuti inini hangu ndakazosiwa ndakazopuwa chigwere, wataura nyaya yako zvakwana zvapera. No more talking about it. Usazvinzwire tsitsi, haunzwisisiwe, hausi charity case iwe. Andikunzwa? Kune vakatoona kuti ukadzinzwa nyaya unovhunduka pano. Saka stop feeling sorry for yourself. Sumuka, rise up. Make up, geza, zvide, famba, bikani vana vako mudye, mugute, muimbe, munamate, muone TV, uya pamalive nevamwe patichiseka, kanganwa zviri rinte. Hana kana basa. Hana kana basa. Saka zvinaka na basa sambovhunduka sana basa resezvo. Anzina anabiwa ngati anza I am here, still alive. The only option I had was to succeed and gain back what I lost. Exactly. You can do the same. Uyakapinda afuti ndakapinda pakanaka pako. Hanzi ndakatozvikanganwa, ndakatoenda mberi ndikatoda kushanda, ndikashanda ndikawana zvese zvandanga ndarusa, ndikazviwana. Saka work towards getting everything. Yes, chokwadi ngematicha basa ndikutodzidza ufunge ipo papa. Andiwana. Saka please my sister, siyana nazvo zvinde riri muchemba ira rina kana basa rigariyerere rifurashe rinde rina kana basa riya. Iwe focus on your life, focus noupenyu hwevana vako. Chokwadi. Handitika. Sisi Melly maita basa mufunge izvezvi ndatombosunungukirwa because ndaizviti ndaite munhu ndaitishaya kuziva kuti chiko munyama chiko upenyu hwangu kudai. Zvinhu zvacho. Be strong my sister. Be strong. Simba umire. Andika zvinouya zvichidarika izvi. Simba umire hazvinangana nebasa rese izvi. Handizive kuti kune munhu anochiri kuseka munhu kuti hanzi waita chigwere mukore uno. As long as uchikururugwa bhurugwa rako chete, ungaseke umwe mukadzi. Iwe uchikurugwa bhurugwa. Haiwawo. Saka usavhunduke zvako my sister. Andika take a heart. Thank you man. Ndatomboteererawo vamwe, ndambotora vamwe 2-3 people unzwewo nyaya dzavo. Natino zvinhu zvika murume wacho. Uri palive, pinda mucomment section imomo. Thank you munin'ina wangu. Anytime you feel like taking ndiripo unouya. Alright, sharp. Alright sis. Okay. Alright. Dai tingarega kumutuka munhu akadaro, murume akadaro. Tingarega kumutuka. Mutuka isana basa.
tingenge kumutuka zvedu. Right. Guys, sipanapa toda kana aripo mumwe anoda kumboshiyawo nyaya yake andika yekutedza kuregerera. Hello Kola. Hello. Yes, how are you? Tiri right here. Mushe zviri sei? Tripo. Munhu wandinotadza kuregerera kuti munhu aindibata chibharo tichikura. Tese tiri vasikana. Angari musikana? Chingoitika tatitange pakutanga chichaitika. Handitombonyatsoziva kuti pazvakatanga chaipo ndipa because ndaiveka mwana kadiki asi zvinhu zvandaitofunga kuti zviri right ndichiri kadiki. Then nekukura uko ndakazotanga kuona kuti izvi hazviiti izvi because munhu uri ndingotaura yenge iri sister yangu. Mwana mai vako? Saka tairara mubedroom 1 ya. Saka yaenda kuti kuri kuboarding. Tiri kamwana kadiki tombosara kumbana nasisi vamwewo vebasa zvokuti ndotomboshamisika vanhu vanenge vachiti musikana webasa anozodai. Isu taitowana refuge kumusikana webasa. Ova mai ako chaiye ari anotokuitira zvinhu. Saka mukukura yatika nadzoka kuchikoro handine muchifarana kuti pakurara paya nengu atobatwa nehope unozongomuka uri kuhope uchiona achikuitisa zvinhu zvisiri izvo. Aikuita sei? Kuti nditaure manya anenge achakutora ruoko rwangu kurwisa kuzasi kwake uko rimwe achibatisa mazamu uko achikuyamwisa ombochinja omboya ndiye pamusoro ombodii zvese zvaanenge achida iye kuti iye afadzwe bhodhi yake. Zvozoti kana zvakwidza ndofunga ndopaanenge akuita ukazimba paya ndopaanenge akuita zvesimba maisika pangu ndopandaizomuka ipapo. But nekukura manje nekukura pamwe ndombondisa musoro nanditombonyatsozivawo zvikwa zvakatangira ndishuwa ndandiri kamwana kasingatoendi kuchikoro asi ndakadzimara kukura zviri izvo zvaiitika. Saka unoziva kuti semwana muhombe pamba rinenge achinzika ndiye anotonga vadiki ndiye mukuru ndiye aitobvunzwa mwana kutotirova nebhandi. Saka ndaigara tengorohwa ndakakatyisa zvokuti ini ndinobhoikana paipai vamwe panombochari pamafacebook papa vanhu vachiposta kuti appreciate mafacebook because yaitwa senge mama akaitogona kutoisa mutemo pamba achitonzi muhombe. But yake mutemo inenge iri yekufaridzira taingomutya. Saka ndambotaura ndakakura ndakadaro ndakadabva zvakazosvika pakutanga kundidya mwoyo manje ndandisingacha. But yana kurega ende ndopatata achizosonana too bad. Saka inini ana momsika anonga achingoti haateereri chichi haateereri. Saka indini ndatoa rebellious child but kuti vanhu vanyatsoziva nyaya yacho chaiyo hanga kuiziva. Ndatozoda kutopedza sekondari zvichingoramba zvichiitika. Aiti kana akasauya kwandiri inini anoenda neimwe sista yangu
panombotaurana ndatofunga kuti pamwe aiuya mamwe madays awo but nyaya idzi ndakazodzitaura nokuti pane ate munoziva mapurisa vanomboenda muzvikoro vachiudza vana zvere vachiti kana munhu anokubata chakati anokudai kana anokubatisa chakati unotaura vanamboenda chida kunotaura ndikanosvika ndikatya ndachinja nyaya ndatosvika ndaishaura ndozvitaura sei asi ndandakuda kuchizvitaura saka ndandane hasha manje ndoziva mumwe musi wandikarara ndine mhiripiri yangu nekareza chete kangoti bata chete vamuzora mhiripiri ndobva ndamucheka nereza kusasi but hope dzakandikonda ndikakotsira ndikazotongomuka zvakutoitika ende airova ende aichinama zvimwe ndisisi chichi saka takazoti one day ini ndandagara naye sachamufariri plus ndandakuziva kava zvokutongotoka mukomana kangu kekuchikoro yanga asingazvidi seizvozvo kana chimwe chero chawaita chese anomeka sure kuti watochiroverwa nana mama ende mama muzvati wairova zveshuwa nekupopota kuti ina mai vangu hatina kuwana ukama hwama nemwana hwekutaurirana chokwadi because anga ari munhu anongopenga achingopenga saka ende vaiti ukavaudza nyaya inotokupandukira kutonzi iwe ndiwongochikonzeresa nokuti iwe ndiwe wadai saka ndaisingavaudzi kana zvoitika mulife yangu kana ipapa ndakanda kutanga kuti wakomana ndichibvunzwa ndairamba patosvikazobatwa kana zvinozongwana kwakatsamba kari muzvinhu zvako yaita hondo yakasimba saka ndakati one day nandane hasha ndikati ndoda kumurova vandaisa chishamu changu saka akaita zvake izvozvo uchenama zvozvo ndibvandirova ndabuda mututu pandakada unotora chishamu changu ndobva azviona mbachigama mbandirova futi anoda kuzodzosera aindikunda hake zvekuvana nekuti inini handinyatsosviko saka na mama vakanzwa kuti kwatoita faitu ndobva vauya munhu wese akuti nini unomisidzana nemukuru yacheche ndobva ndachema ndobva ndatorohwa kuti zviri kuita noise ndakatozowedzera ndobva ndachitanga kupopota ndichitaura zviri pamwoyo pangu pavakazvinzwa vakati nyarara kurumidza nyarara nyaya yacho ngaitopera izvozvo ngaitopera panyaya yatongonzi yatopera then tagwa uzonorara ndivashedzwa kubhedroom kwana moms namutare akanoramba nyaya akairambisisa ndopane chigumbu changu papa akarambisisa akati hakuna zvakadaro zvakamboitika aidikana kana kuskrima nditi ukadaro unoskrima ini ndikashedzwa ndikabvunzwa ndikataura chokwadi changu chese vangotora vaiti hapana zvimwe zvavo vakataura vangotora vakashedza mumwe sister yangu kuti vakamubvunza akataurawo akati but uyo ndofunga zvavisingamudye mwoyo sezvazvaindiita because she was a peace aingoona kuti asarohwe kuti asapota achirohwa ndokuti ngatongodaro like I think it did not affect her sezvazvaindiita inini saka akabvunzwa akataurawo kuti kwaari zvaiitika vangoti titese hazvina basa chichi chimbva yatopera yakadaro but pakaita zvimazuva mangwana achoni futi ndakadzokera ndinobvunza nyaya yangu akarambisisa futi ndikapedzera takutotongeswa waidi kutaura yewe chichi yatondipandukira nyaya iya wainyararirei satongozongoita nyaya yakatongotsikwa yakapera yakadaro saka tati kurei nauya mazuva iwayo yakambotaka kunyengerera kaika nekuti ndaive ndati ndikuenda kumapurisa ndobva ndarambidzwa nevabereki svika nyaya yatatotaura ikatopera inenge yatopera kana wakuita zvemapurisa unonogara kumapurisa ndobva ndangoregose mwana anenge andaroma 16 years ndatongoregera but uyauya ndobva akaregerawo tsika yake iyoyo asi akazongoona kuti kanyaya yacho aina kwayaenda
vasinzira futi nekupopota kudi but angasacharova because akabva arambidzwa kurova nekuti ndakataura kuti ndaitya futi kurova vanzi hakuna mwana anorova mumwe mwana asi zvokuchena maizvozvo haana kuzvirega ndenanda kuchipota chipindura saka asingawirirani nekuro mune mwakazoita musha wake but achimbowirirani atityidzana but ane murume right now. Halo, ane murume anaye but akashaya mubereko. Are you sure kuti haasi kutoita zvomwe wakadzi zvikumurume? Handizivi because hatatori nemakore akawandisa zvisingatauri kuti why nenyaya iyoyo? kudaroka but inini zvaingondibhowa kuti basi shuwa munhu you got away with it and anoramba achingotituka anokufuremera imwe nyaya imwe isina kumboitika amene hunhu hwaangori nawo so saka kwakaenda kumurume wacho tomanikidzira nomufizitira zveshe zvinongototumwa kumba nze mufana kuvhisitirana vana vemunhu vanofana kudanana chechecheche ungoendawo anenge achingokuitira attitude achidisa ndaisafarira kuenda pezira ndani yewe kwangu uko kuenda kasika ndinongohwanda nekuti we kunoko kwandiri kunoko havandibvumidzi kana kuti ndichakumbira ndiuye ikoko kana kuti chini I just don't go because independent woman handisisiri under mutemo wekutongwa kumba handimona saka iye ari ikoko kana handitomboziva asi pandakapedzisira kuenda ane behavior yakaita futi handisina kufarira yekuti akabva unogeza akashama kwakuya kwakutanga kuzora mafuta murume wake arimo ndakagarawo futi imomo tikati kuchi amupfeki here hembe svikanzi chii chinonyadzisa uyu murume wangu wemunhu wangu munhu akachena amaona tikangoti vatasiyawo zvakadaro bva ndazosvika kumba ndikanotaura kuti ine handifariri kuendako because zvakadai nezvakadai zvinomboitika ana muchemberi vada kumutsiura akazviramba futi nyaya idzodzo takatotosorana zvototosorana saka inini pandakazongopedzera ndaitowo musha wangu ndakabva ndangosiyana naye but kuregerera ndoti ndakazvifunga saka nyaya iyi yakatotsikwa-tsikwa indiri inini ndakatadzirwa zvakadaro for many years unoona I think kusiyana nemunhu uyu kusiyana nesisi wakawa zvachose because handifungi kuti munhu anenge atori abuser pachake. She's an abuser. You don't need her in your life. Siyana naye uite life yako. but munoona kuti tine vabereki vanenge vasingadi vanobva vari yowe munondidii munoda ndoraya nebp vana imi yowe zvazvo but inini yangu nyaya yaka havaisomudzire musoro vanongoti ingotsikwa-tsikwa yakadaro tingoita zvekuti tinge tokuwirana tingoregererana ndaigona hangu kuregerera dai iye akabvuma nyaya yake oitawo sori otaura no musikana yakaita chingwa chani inyaya yeboarding school inyaya yeboarding school kuboarding kunoitwa yese iboarding school yakaita kuti aite zvinhu izvozvizvi iboarding school iboarding school taizviona zvichiitika kuzvikoro kumaboarding iboarding school iyo yakamudaro ndokwakadzidzira zvinhu izvozvizvo kumaboarding school especially kumagirls aiku vanasikana vanenge vachiita nazvo chingwa chani izvozvizvo ndozvaanenge achitoita akazviita pamwana mudiki because that was rape zvakaipa makore akawandisa takasiyana namakore akawandisa saka kubva ndisanda kutombotanga nagrade 1 handitonyatsozivi pazvakatangira chaipo nokuti ndichongorangarira ndisanda tombotanga chikoro kuda kuma 4 years 5 years kana ndisiri kukanganisa zvireva kuti kana zvikatotanga before akuti no zvikangokura zvichiitika zvikaiya pedze boarding yacho neange apamba full time zvichingodaro saka amedai ari munhu wekuti akatombobvumawo akati sori chichi ndaizvibvuma zvino akarambisisa uko vabereki wavo vakabva kuti ngaitonyararwa nyaya yacho ainomboita 2 days nyaya yayo ichitaurwa ndakada kuisimidzirei zvino izvi ndakura so kutaura asi ndiri kuziva renyaya ndobva ndatongoinyararidzwa futi
Zvakaoma. No, Laina, I'm not saying all boarding schools. I was also there for boarding school girls. Zvaitika zvinizvi. Zvaitoitwa stereki. Tatitori boarding school evasikana zvaitika, but not everyone. Not everyone. And not every school. But vane musika vaitozviita. Zvasiri public hazvo, but vaitozviita. Vaitonyatsoona kuti pane something zviri kuitika, vatu ava pane zviri kuitika. Taitozviona. Antoine. So my sister, I think this one you have made a good decision. Ngoti naye ingoita unoita uri kwauri kokoko. Andika iwo iye musiete yari kuita hapana sori yaunopa munhu apa. Murega ite anoita ari kwaari iwo ite anoita ari kwauri. Tisingazozivi rimwe zuva rimwe gore tikazosangana kuti chii chichaitika, kuti tichabhiyevha sei kana kuti tichaonana sei. Ende vabereki vacho vanombomanikidzira, but inini hangu handichadi. Amen. Umwe ari kuti anzi inini I would confront ye chiri tu. Toona kuti anotaura kuti kudii. Amen kuti kipa munosangana, can you do that? Kuti mukonfront muri tu. And this tichasangana rini, it can be a good idea, but more than 10 years it's not bonana and that's how it is. And I mean, chinhu chotondafecta zimwe nguva iwo kuona kana mapost anenge achiti appreciate festival nyangwa kwenyu kana kuti appreciate mamini mothers. Ndikafunga kuti kind of mother waaipractiza kwatiri achitry kutyiwa kuti agoita zvaanoda zvinobva zvatondipa hasha. Ndinotonzwa kuti apa ndatogumbuka ndikaverenga zvinhu zvakadaro ndobva ndangopedzisira ndati apa ndiri kuitira nehasha yangu. Yeah, pakaipa. Also, pani mawedzi aitika panenge achituka. And why don't you call here? I can't call here if caller does not ask me kuti mufonere kana taurai naye, because probably she doesn't want anything to do with her sister anymore. Well, we could go, but not issues, because right now handisi panoita kuti tinyatsotaurana stiriki. Asi ndozvichazofona another time. Ndokupai number toita 3-way call. No, hapana kuipa. Kana wakuda unongozondudza, then you start from there. But I think you need counseling as well because of what you went through. Anofarira kutaura achiti kana kuti tomboti musikuwirirana pepe anobvunza achiti nekuda kwei, unoziva kuti wedre kuti nekuda kwei ndiro rinondikufirira izvozvo kutoritaura kwandaita kandazonzwa ropa kumai apa ndakamukumbira mune zvanara achichaona inini unoziva mukukura unosangana nezvakawanda. Kuna mwanhu taingopesana nawo mukukura aitaura sitereki zvoti kana achida kukuchinamira kana kuti achinda anokubvunza nekuda kwei achivezve ndokumbira usachanise mawedzi wayo. Zvino munhuwo kuti haadi kuudzwa zvekuita ukatomuti usaite chindo chaanochitoita manje ichocho. Saka paundopedzera ndakunzwa hasha dzimwe dzekuti tinonetsana zvimwe zvokuti anozopedzera kundoti unonyanya kupopota but ndozozvidzora hangu kuti uyu haana mhosva asi kuti ari kunakidzwa nekushandisa zvandakamurambidza kuti usataurira nawedzi anani nekuda kweya because anongondidzorera mumashure so ndinoda kutonzwa kutoita fight back asi handikwanisi kumuudza kuti ndozvikaitika izvozvo. Aiwa, I think kutosiyana naye zvachose ndokutori right, but iwo pachako you need counseling chaichai. Antika kutosiyana naye zvachose, I think that's the best kutongoita yaunoita yosiyana naye zvachose. Anozviziva zvaaita. It doesn't mean that she knows exactly what she was doing. Anozviziva zvaaitoita ndozviziva, but kuda kutopretenda kunge asingazivi. She knows. Siyana naye, musiya kadaro, leave here. Ngorama life yako zvakutoita zvinhu tone PC yako kwake. Changoe pachete iwe just move on, forget about it and move on. It's not easy. Kauchida munhu anokukansela kutaura naye ndokupa mukansela wokutaura naye. Munozondipa munondipa panhamba idzodzi ndinofona. Ndinokupa then utaura nakansela then forget about it totally. Alright, maita basa. Do you think azvizivi naye Laina kuti ndozvakaita? Anozviziva. But she acts ignorant kunge asingazive. But she knows. She knows. I mean, if she thinks kuti she's going to want to confront her, it's still fine. Andikanganwe manhuwirwa ndaisomboitwa pamwe pacho chinandiswa zvinhu zvisiri izvo. Achikuti nanzwa kusasiko kwanenge asina kugeza. Kudai
anga agesewo asi zvasara zvichingonhuwa. Pane masmells mamwe kuti ndikangoinzwa smell iyoyo inongonotriga yega mamemories ipapo ndinotobva ipapo nda kutonzwa kuti ropa rangu ramhanya ndagumbuka. But hapana zvazvingaiti ndinge iri smell yangu ndangopfudzwa nonaye kana pandangosvikawo pane similar smell. Yes. No, she's not worth confronting. Siyana naye zvachose. Shana utsinye. She's evil. Promise chaishandisa perfume chake chipromise chaishandisa ndikatochifunga kana kunzwa pane perfume yakadai tange iyoyo ndinotonzwa hasha kutogumbuka kukwira BP cheko. But anyway ndakwangu yakwake tongodaro. Siyana naye, you don't need that. Ave nemakore mangani munhu izvozvo? Pamwe same age name yezvinezvo. 40 something. No, siyana naye. Ngakwabhiza siyana naye. Alright, Nina, sorry, chakupa munhu kuchara next year. Ndokukandirira. Yo. Guys, muna usinye unoitwa nevanhu vemufamily. It's true. Nakura ini murume wamainini wangu akandibata wamainini wangu akandibata masamu akandipa mari ndiri form 2 ndikaudza sekuru nyaya ikataura pasimbamu diki vasati vambodaira mainini vakabva vati ini ndikuda kuparadza imba yavo. Sekuru vakatora hembe dzako tiende, hauchagari pano. Ndobva ndabva yeti mari yavavandipa ndandinayo yakatowanda sisi vakazviramba. So vabereki variko vanotsika nyaya yo. Pane mukuru ataura kuti anzi akaibatwawo masamu nabamukuru murume wasisi. Paakati ataure kudai sisi ndo vakamhanya murume wamainini. Ndo vakamhanya murume wamainini ndibaba bamunini. Ndobva vamanya kuti anoda kuputsa imba yangu mwana uyu ari form 2 ngabve pano. Ndobva bviswa apa but mari yaitopiwa nabamunini anga anayo. Saka zvinhu zvakadai zvinoitika. Anmona. So okay guys, sadoti kwa nhasi togumira pano. Tichakontinya mangwana Friday. Tomorrow Friday will continue. Anditika will continue tichipawo vamwe mukana ukuti vataure, tichipawo maconfessions. Vamwe varipo vanenge vakatobatawo vamwe chibharo imomo. Pamwe vanhu varipo vakadlisawo vaningina vavo mazvikitizvi. Anmona. Vachiitawo sometimes zvine zvavangonaka kuti tifone paitwe peace. Anmona. Tifonerane paitwe peace. Anditika saka mangwana mogadzirira. Anditika esi kurongedza mogadzirira touya pano zvakare totaura kana uchida kuti tizofonera munhu wari kufunga kuti pokakanganisira tinenge tiripo mangwana we call in toita saizvozvo. Anditika toita saizvozvo. Vari kuda kuti tizofonera nababa vementenensi ava mangwana mogara maisa airtime yenyu toita. Anditika ndofunga kuti Durban Haiti guys, Durban Haiti muna May, musa 6 May Durban Haiti inenge iriko. Saka vari kuDurban vanoda kuenda kuHaiti please tiripo. We are there. Vanhu vari kuenda kuHaiti kunofara team Joburg, team Cape Town, team Durban. Vese tikunosangana kuDurban ikoko tichisapota masisters edu kuDurban vachiita Haiti. Anditika ticket rako it's only 750. And ticket rako it's only 750. So time ichiripo you can pay half iko zvino also but the other half andimaona. So kana uri kuda kuenda if you are interested in going please batai maadmin kana kuti varimo mucomment section mwana Shumbresi nana Milka batai maadmin nana Mamoyo vekuDurban varimo. Mabatai maadmin ekuDurban vana Tambwi vava varimo mucomment section. Anditika vabatei, talk to them. Anditika munzo kuti zvinofamba sei. Anditi vakapledger matickets ekuHaiti please nemweya waMwari tokumbira kuti muzadzikise kapaya pamakapledger paya. Chizadzikisai kuti vaone kubhadhara vakafikafi zvinoda kuti zvikafike zvachona. Andichimaona ende zvakare kana uripo you want to buy a ticket for someone. Anditika uda kutenga ticket for someone tiri kuti unotenga ticket you pay half unless munhu uyu asiri mudhayari ndipo panotenga full ticket. Kana ari mudhayari kuti ashowa kuti ndoda kuendawo ngabvise yake half and you pay your other half. Andimaona zvobva zvadi zvobatana oenda 750. That means uchabvisawo 3
350 yako yobviso 375 yake yobviso 375 handika tadza zvichwada kuenda tisangochera kuitikwa zvese zvese nai ehe teotadza kuti aiwa chida kuenda uchikwa choga yako hafu vari panowo masisters ako obva kubhadharirawo chi the other half handitika ehe so guys maita zvakanaka aiwa tafara tatamba handitika veuk aihope mawana chekushandisa nhasi basa usiku muchiteerera muriko muchitaura muriko muchidiscuss handiti ehe tobatana zvakare mangwana handitika so guys stay tuned and stay blessed. We love you so much. I had missed you but now I'm okay, we are back tinenge takuenderera mberi handitika take care.